Vamwe vanoti chembere mukadzi azvienzane nekurara mugota. Vamwe vachiti age is just a number. Asi hatizozive zvinenge zvakawirirana vaviri ukaona vodanana. Nyaya yandadzoka nayo nhasi ndeyamai avo vari kunzi ivo vari kudanana nestepson yavo iyo yakamira parutivi pavo. Mai ava vari kunzi ivo vari kudya kunzungu nekunyimo kuna baba vemukomana uyo anonzi Kudzi nekuna Kudzi zvekare. Zita ramai ava vari kunzi ivo Bethel. Asi zviriko here zvekuti unodanana nababa nemwana panguva imwe chete? And chiri wese panyaya iyi ndechekuti mai ava vari kunzi ivo ndivo vari kutotsoma mwana kuti varambe vachidanana, asi mwana ari kuti iye hazvichaita. So muri yeZimbabwe, ndisati ndakuradzika video kacho, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemagosip akadai atinokupai pano zuva nezuva. Ngationei video kacho mai avo vachibvunzurudzwa namai vemukomana kuti unozviitirei. Mai vemukomana vachiratidza kuti vane hasha dzakanyanya. I think pa off camera panenge pazotomborohwa munhu chete. Zvionerei mega. Zvirikutaurika pa mother izvi munozviziva here? Uchita wazviziva? Zvirikutaurika munozviziva here? Zvekuti imi munodanana nemurume wacho. Ndinodanana kantandana nene. Hamusi kudanana here? Kudanana nemwana because mimi ndinokuita but mwana wenyu zve munodanana nemwana. Mwana anotangira pake. Hazvimeke sense ka zvinhu zvamuita. But Tipe proof. Aiwa mubvunze kuti anotsvaga. Andiyari pere kuti aripo ndisanaenda achimubvunza saka auya nini? Mubvunze. Kudzi anzoitsvaga mbuya. Aiwa Berlin. Yo machanzi muri mbuya mai. Muri mbuya. Machepa muri mbuya. Makakura kare 48 years. Mene 48 years here. Wambaitoka anything chokutuka. Ndindi chokutuka kusvika amen. Anoziva zvandita mauri. Same mangofanira kutoenda kwandisi. Ana tetenda ndozvotoona muri tsvina munosemesa. Munosemesa mai. Munosemesa. Tati Kudzi. Mai ava ndakavafumura pakuzara munhu wese. Chimbobvunza munhu uyu kuti asinditsvaka here. But asi mwana wenyu here nyanga kamutsaka. Ehe. Asi mwana wenyu. Ini ndoda kuziva chete kuti asi ndine mai. Aiwa it's a trip ka. That one is a trip. Nandine mimi mai. Ndo pakatofona ipapo. Ipapo akafonera imi na Willard pamaka isko pa conversation na Willard. Andinombeda pa conversation na imi. Ndinombeda pa conversation na Willard akatira kuisa ipa phone. Mamusipo pa conference call pamakatanga kutsvaga Kudzi mimi. Pamakaenda kuna Willard. Willard akafonera Kudzi. Kudzi Willard akakuisa ipa phone mimi. I was there. Ndini yakutoti Kudzi. Terera unzwe kuti vari kuda chi. ndovandati ndobati. Ndirai muterere zvamaita uri. Zvamaita ndinazvo. Ndinazvo pafoni. Ndinazvo. Ndarekodhako. Because uyu ndaimuti iwe uri kuramba mama ari kunzvenga. Airamba. Aizviramba. Handitaure navo handitaura. Iwe mai hangu ari kunamba ipi utaure nemai nene. Foni yangu iri mufoni. Iri muishi. Gandisi.